Remotaura zvishoma asi ndaida kuti muteererese. Amen. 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 Ndoda kutaura bichani asi ndaida kuti muteererese zvakanyanya. Chishuwo changu zvinzwikwe, handidi kuzowana mubvunzo iwozve zvakare. Pane mubvunzo wandoda kupindura, ndakamboupindura vamwe usipo, asi ndinoona kuti iye zvino pano pa7 days zvikave nani kuti ndipindure mubvunzo iwoyo. Takanga tichitaura nhau yema-responsibilities, nhau yema-duties, nhau yekugurumana nenhau yekuisa magurupu muchechi. Inhau yekuti ma-duties edu nema-responsibilities agara akatosiyana. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Zvinogonekwa nasekuru Madhono nezvinogonekwa nevakomana vaBvapanapa zvakatodini? Zvakatosiyana. Zvinogonekwa futi nababa vemiddle age zvakatosiyana nezvababa vakuru, zvakatosiyana nezvemwana mudiki. Amen. Amen. Izvozvo ndo zvinoita kuti pazoita kugoveranwa kwekuti ngatichipinda pakugoverana mabasa tiri mumaboka ekuti iwe kana tiri muchechi uri muboka ripi, iwe kana tiri muchechi uri muboka ripi, so that kana pakupananwa mabasa vanhu vanoziva kuti dedzai veboka rakati. Izvo tikatireti parikuda mocherwa mvura nambuya ndakukola kana vakamira vakadaiwa ndikati sorry tikuda mugomo wani wemvura, wani wenyu ngaticherere mvura, wani ngaticherere mvura. Munofungidzira kuti kana anoenda ndeupi? Ndo zvazviri kureva chete, ndo zvazviri kungoreva kuti saka ngatichidi tichirongeka, vamwe nevamwe vaende pavo kuti basa raJehovha ripfuurire mberi, asi hatichaitirana makaro. Vamwe nevamwe vowanawo zuva ravo, voitawo madanha avo. Zviri kubatika. Saka manje chinozokosha ndechekubatirana kana nhimbe iri kwemumwe. Ini ndoindaoka nekuti iye ambenga ari kwanguo, handiti? Saka ndinokutendai nekuti vana mai vana baba magona maitenda. Haleluya. Haleluya. Saka naMwari vachisika vanhu vane tarisiro yekuti munhu paanokura mamwe maduties avanoda kuti vaitirwe muimba yavo vanoti sezvatachitaura apa kuti tikati mumwe ngaanoticherera mvura, mbuya gaba havakaini, asi musikana watasimuzove ndiye anodi anaenda. Saka nanhasi kana Mwari vachiona maduties iwayo ari pakere achida kuitwa, vanotarisira vaduku ava. Saka kana vakasapiwa mukana wavo wekuti maduties anovaropafadza, maduties avari kutarisirwa nedenga kuti vaite semaduties akaitwa naDavid, maduties akaitwa naDaniel, akaitwa naAbednego naEsteri panguva yeudiki hwavo, pavakazoropafadzwa vakaropafadzwa nezvavakaita paudiki vari kumakwai. Amen. Amen. Zvakaitwa naMozisi, udiki hwemunhu pakushandira kwake Mwari ndo hune ramangwana rakanaka rake. Saka tiri kuti isu hakuna mumwe anofanira kuti ajambiswe pakuitira Mwari maduties avo paudiki. Mumwe nemumwe ngaapiwe mukana panguva yake yeudiki kuti ramangwana rake rinenge rine ropafadzo yebasa raabata paudiki hwake, seropafadzo yakava naDavid pabasa ravakabata paudiki hwavo. Amen. Amen. So kana pakaita mumwe anokuti pakanzi payuthi sumukai, iwe ukaramba wakagara, zvinoreva kuti uri kutojambiswa. Pane pamwe pauri kutoshayiswa, hausi kufevhwa.
nekuti Mwari vanobvunza kuti paudiki hwako wakandiitirei, nekuti zvino zvinokuropafadza. Amen, amen. Vana Daniel havana kuropafadzwa nezvavakaita vakura. Vana Josefa havana kuita kuropafadzwa nezvavakaita vakumiddle age, asi zvavakaita vari mayuth. Vana Josefa ndo zvakaita varopafadzwa, ndo zvakaita nhasi titaure nezvavo muzita raJesu. Ameni. Saka nemiwo chishuwo changu kuti chijana chenyu cheuduku muchitore zvizere, muchishandise zvizere. Kana Mwari akakupa 45 days, ita kuti 40 days dzacho udzishande. Vakakugonesa 45, dzishande dziri 45. Ukaregera dzichienda uchibuda muuduku pachizonosara 3 days, kuratidza kuti 42 days dzawakapiwa Mwari vachida kuti uvashandire pauduku hwavo, hauna zvawakaita nazvo. Wafanana nemunhu akacherera tarenda asina kuzofadza Mwari panguva yakauyiwa pachida kuonekwa kuti tarenda rimwe nerimwe rabereka chii. Ameni. Matarenda atiinawo mamwe acho haagoni kuzoshandisika kana ndakura ndaoga 40 years ndaakuma 50 years, anogona kushandisika iye zvino ndiri pano. Saka mumwe nemumwe, mukomana, musikana, mai vechiduku, baba vechiduku, pane matarenda awakapiwa ari kutsvagwa naMwari kuti waashandisa here. Kana waashandisa, zodzo yavo neropafadzo yavo ichakuirikidza. Amen, amen. Haleluya. Hanzi aine rimwe chete anga akungodzabhura. Kana Mwari vaiti iwe uchava munhu weimba imwe chete kana wemombe imwe chete, hanzi vanenge vava kuti nekuti vakashandisa matarenda angu ukandiimbira, ukanditambira, ukaita basa mukereke, saka ndakutora tarenda rangu iri rimwe chete, kana mombe yanga iri imwe chete dzambiri. Ameni. Kana imba yako yemutauni yanga iri imwe chete dzakuita ngani? Saka haugoni kuwana zvausina kushandira. Munofanira kuti mupinde pakushandira Mwari. Nguva yenyu ndiyoyi nemukana ndiwoyu. Ameni. Mushandire kereke zvakanaka. Pane mubvunzo wainzi 40 years. Noti mumwe anoti kana aroora ototi handisiri muyudu. Amen. Mumwe kana adini kukura hakutaurwe nekumhanyira kuroora. Kukura kunotaurwa nemakore ako. Handiti? Zvino baba vari pano ndibaba ka ava ndibaba vari ndakamira nababa voti handisiri muyudu vakuenda kunonetsa sekuri madhonho vapanzi hatisiri mayudu vogara handimega munongozvoroti zviri kuitwa zvazvo asi hazvisiri. Ava baba vakawana havo asi pauduku vachiripa kana kuhondo vanoenda munasere. Amen. Kuroti udiki uchi ndopatoda kunzwisisa, asi tinojustifya nei point yemakore edu inojustifyiwa nei. Ameni. Ndo yanambosungira kuti ndijustify tobva tanamata kana muchienda muenda because magarisa. Nhasi ndiri kuziva kuti vamwe vari kuona ndapanapa vari kutochema kuti yowe aiwa zvakasiyana munhu wowani tomugireti. Haleluya. Sakurati muverengi aende pana Exodus 2 pavhesi ya 11. Kana paine rechirungu rakanaka futi. Right, verenga ipapo. Haleluya. Amen.
Ndichaverenga bhuku yamagwaro Exodus chapter 2. Musoro weshoko uripo kuberekwa kwaMozisi unouraya muIjipita ndokutizira Midian. Atimoverenga bhuku ya Exodus chapter 2. Ndazvisinati bhuku yamagwaro yakazovaya bhuku yamagwaro mamazo semuwe bhuku yamagwaro yakawedzerwa naizodzi. Ameni. Verengai zviripo akomana vaverenga zviripo izvo. Ndinoverenga magwaro kubhuku yaExodus chapter 2. Musoro weshoko uripo kuberekwa kwaMozisi unouraya muIjipita ndokutizira Midian. Right, atina mastori akawanda ndataura pamusoro peage. Saka toda kutora zvine chekuita neage beds kuti ndisakutorei nguva. Asi bhuku yaMozisi iyi inotaura zvakawanda zvine chekuita neupenyu hwevaduku, zvine chekuita neupenyu hwezuva ratinaro pano nhasi. Pa11 verse, zvino mazuva iwayo Mozisi akura akaenda kundoona hama dzake, akandotarira mirimo yavo, akaona muIjipita achinova muHebheru mumwe wehama dzake. Haleluya. Wechiduku ane bhaibheri rake ndopi? Unosimudza iro kai? Very good. Ende ngere chirungu imbopaverenga ipapo. Umba wataurira vanhu musangano, mumasangano azvipo. Mike. Moses grew up one day. He went up. Ndati ndiningana ndinobva kwakati. Haleluya. Haleluya. Indine chikofadza idachi. Chakuverenga pana. Uyo ndifadzi ngatimfarire. Fadzi, tusatoverenga ndotaura here zvezvya. Aiwa. Ndinotaura achiri mudiki so. Haudi nazvo. Right, mwanangu, wakura mazivere hapo. Asi ukangondidenda ndozvitaura. Right. Exodus 2 verse 11. Moses grew up one day. He went out to where his own people went. He watched them while they were hard work. Very good. Tanga. Moses one day he went out to where his own people went. He watched them while they were at hard work. He saw an Egyptian sitting a Hebrew man. The man was one of Moses' own people. Right. Very 11 verse. Zvino namazuva iwayo Mozisi akura akaenda kundoona hama dzake. Dhuterere ndo pane 40 years baba. 40 years ndo padziri ipapa kuti why she's my youth ekuchurch. Definition yemayouth inoitwa nepakawanda maringe nekuti ndepati mayouth epati ari kutaura nezvavo. Ameni. Saka tiri kutaura nezve ekuchurch. Saka hatigoni kutora imwe definition kana yeOxford kana kunze kwekutora mubhaibheri. Amen. Amen. Right. Pa 11 verse. Zvino namazuva iwayo Mozisi akura akaenda kundoona hama dzake, akandotarira mirimo yavo. Svimira zvavo ipapo pachionekwa. Ndoda kuti muunderline panoti akura. Kana paine ane bhaibheri rake muyouth unounderline panoti Moses akura. Panoti akura ipapo ndo pane nyaya. Exodus chapter 2 verse 11. One day when Moses had grown up, he went out to his people.
when he had grown up. Ipapo panoti he had grown up. Ipapo panoti grown up yacho ndoyatiri. One day when Moses had grown up, he went out to his people and looked on their burdens. Amen. Hanzi akura. Handiti kureva kuti paita nhau, paita intransit kai. Isati netransit yekuti ari kubva uku akuyambukira uku. Saka ndimake kukura kwacho kwekuti Moses akura haachagoni kuchinzi ambenge achinzi mudiki asi yezvino akunzi chii. Amen. Anga achinzi mudiki Moses asi yezvino apa shoko riri kuti adi akura. Moses haana kunosvonha kuenda kune zvozvozvo ari mudiki asi akamirira mweya waMwari wakafamba naye kusvika adi akura. Paakazenge akura ndopaakafunga kuchienda kunojoina vakuru vekwake nekuti adi akura. Saka kukura kwacho anga ane makore mangai? Hallelujah. Tinowanzokurudzira kuverengwa kwebhaibheri. Handiti bhaibheri rinokurudzirwa kudii? Kuverengwa. Kana muchiverenga bhaibheri munofanira kuziva kuti ibhuku yakafemerwa yemashoko akafemerwa naMwari. Handisi kudzidzisa zvaibhaibheri sake asi ndinoda kuti tingobata tichienda naipapo kuti ibhuku bhaibheri ibhuku yakafemerwa naMwari, mashoko aMwari. Charasiyana nenovel, bhaibheri mashoko ani aMwari akafemerwa vanhu vakanyora. Asi pakunyora kwekutanga Mwari akatonyora neruoko rwake pamatombo ndokuzofemera vanhu kuti vachitora mashoko iwayo vachiisa pamakuverenga apa. Right, ndoda kugumira ipapo kuti ndirege kuzoenda yena. Asi ndikuti kana muchiriverenga rinoda kubatwa utoriziva kuti right rine mabhuku mangani? Mairi. Handiti Old Testament neNew Testament. Saka rinozoda kuverengwa nhingi book by book. Kureva kuti Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy uchienda. Handiti book by book. Wozoverengazve chapter by wozoverengazve verse by unoita kunzwisisa bhaibheri. Handiti ndokuti kana wadaro zvinokubetsera kuzoziva kuti nyaya yakati iri kunani, nyaya yakati iri kunani, unenge waverenga zvakaderekeza. Uye kana wakuzodudzira unenge wakuziva kuti zvandiri kutaura izvi ichokwadi, nekuti pandakaverenga bhuku by bhuku ndakazonowana anza kumubhuku yakati. Amen. Ndiri kurevei? Ndiri kureva kuti avhure mabasa avapostora chapter 7 verse 23. Vasikana vakafarira zita remaita asi ione pamuromo iwe chega pamuromo mwanangu. Handiti iwe tikambochifara ndikatedzera haleluya ndinotonga kuti amen vakasinza maomerani mune mangani? Mune 3. Right. Haleluya. Ndinoverenga zvemamwe magwaro kubhuku yamabasa avapostora
chapter 7, part 23 verse. Zvino wakati asvika makore ana makumi mana, mwoyo wake ukada kushanyira hama dzake vana vaIsraeri. Ipapo 24 verse. matikudi ipapa. Zvino wakati asvika makore ana makumi mana, mwoyo wake ukada kushanyira hama dzake. Tinzwe akasvika makore kumanganishiya boke. Ambuya mnene zvokupurira murubuya wenyu mubvunzi. Ava vakutsonga kubetsera yangu. Tinotenda muda muchigona. Makore makumi mana. Amen. Vergara chum. Zvino wakati asvika makore ana makumi mana. Tipitira ini. Ndikara kumamuna. Acts chapter 7, verse 23. When he was 40 years old, it came into his heart to visit his brethren, the sons of Israel. Amen. Ndopata chiti unoverenga book paichi uchienda. Zvora kuti wanga uchiverenga zvako unobva wazviverenga kuna Exodus. Nobva waita mubvunzo wako kuti saka akanga akura. Ndanzwa kuti akazotanga mamwe maduties akura akusiya mamwe maduties nekuti akanga akura. Asi akanga akura pakuwesa kwese nemaki yako. Worova bhuku yako chiri chichienda kumberi. Wozomuona wapindura. Wakukwanisa kusumuka uchiti mayuthi edu i40 years. Mumwe munhu oramba haana mhosva haaziye kana kuti okupa definition yei yeLondon kana Oxford Dictionary. Isi tiri kuti hazvisiri izvo manje, tiri kuchechi. Akusi very society. It's very very. Handiti. Saka apa ndo pari kutaura manje kuti Moses akura. Saka yakuzonodudzirwa manje nemurume akutaura nhau yekuti murume akatofira nhau ye pakafiwa akazoikaurira kana nhau yekutaurira chokwadi. Ameni. NdiStefani akanga akutaura manje kuti nhau yacho iyi inotangira kuna Moses achizonoipedzera pana Jesu. Asi achitaura anobva ati naizvo anobva achidudzira zvakanga zvambotaurwa naMoses apo. Nekuti Moses ndiye akanyorwa kuExodus. Anobva ati Moses akura. Haleluya. Ndoda kuti tibatana. Handidi kuzotaura nezvezvizvi zvakare, nezvenhau yemakore. Handisiri ndiri kuti kana usina 29 years uchiri muduku kuzvapo, handisiri. Kana uchiramba unenge wakungooma zvokuti musoro nekuti wakaoma, asi shoko raMwari warinzwa chikutaurira zvakadii zvakanaka kuti kana makadaro ndimi muri kunzi mushoko raMwari muri vechiduku. Saka muri vechiduku kudaro pane maduties amuri kusungirwa naMwari, ari kutotarisirwa naMwari kunzi muitire kereke yenyu. Amen, amen. Asi uyu Moses akura manje ndopaakuchienda kunojoina vakuru. Ajoina vakuru ndopaakuchitanga kupiwa basa rekufudza vanhu nekutungamirira vanhu nekuti akura. Panguva yanga ari mudiki Moses kuti ndiye akatungamirira, anga ari general weEgyptian army panguva yanga ari mudiki. Panguva yakarwisana Ethiopia neEgypt, Moses ndiye anga ari general, ndiye anga ari commander wearmy. Nobva varova Moses ari mutungamiri wearmy yeEgypt. Nobva varova hondo yavo, nobva vakurira Ethiopia nekuda kwaMoses. Ameni.
kureva kuti ari mudiki ndikuedza kutsanangura kuti kune maduties anoitwa nemunhu ari mudiki murudzi rwokwake. Saka panguva yekunge vachienda kuhondo nyika ichirwiswa pakuprotekta nyika nekuimirira vana Moses pauduku hwavo ndozvavaiona. Saka ndozvimwe chete pakumirira nekutsvaga mamwe maduties kuprotekta kene kunoda imi. Ameni. Saka mumwe anobaatwazise uyakaraura oda amen. Haisi vhesi 1 vakawanda tikatarisa vana Elisha, tarisa vese varume vaya unoona ukanorenga pa 40 years dzake unoona paine chechi vachitaurwa zvimwe chete. Hazvisi zvekuti kana maenda kumasangano munokondomara muchiti ndakaroora. Mayuth achisumuka achiimba kwayo, mayuth achisumuka achiita mamwe maduties ekuronga macheya nekuchera mvura kuti chechi itange. Amen, amen. Saka tiri kutaura ari mudiki. Egypt neEthiopia vakarwisana, vaigara vachirwa nekuda kwerwizi Nile. Handikuno makambonzwa Nile River? Nile River rwaiunza hondo paEgypt neEthiopia. Because rwaibva mune imwe nyika ruchinodira mune imwe nyika. Saka imwe nyika vaishanga vakambogumuka vombovhara mvura kumusoro. Kana vaibva vombovhara vavo nekuti ikoko nawe upenyu hweko ndinayo river. Amen. Saka mukavharirwa nayo river, mavharirwa upfumi, hakusisina chimwe chinhu chinogona kuti nyika irarama. Saka vaiti kana vavharirana yatoita hondo Egypt neEthiopia. Saka murume akapira pahondo kuitungamirira ndiMoses. Ndozvakaita paudiki hwake, ndozvakaita kuti azobudirira. Because pakutungamirira hondo akagara apasa, akagara abudirira, akagara akunda. Amen, amen. Vana David vane basi, hakuna kwaunoenda haugoni kupiwa utungamiri naMwari pasina nhoroondo, pasina history yekuti paudiki hwako wakaitei. Hakuna. Kana nanhasi tine vaduku muno muzvapupu vatinoverenga kuti generata rekutanga pamahushu rakatemwa mangana ndo vakomana vari kumaneja vari muSouth Africa. Ameni. Ndo vakomana vari kubikirwa tii kumakambani akari kulidha South Africa. Nechikonzero chekuti paudiki hwako mukereke yako wakaitei. Amen, amen. Ndo patiri kusimudzira kuti right nhasi kana paine kunzwisisa kungavepo pana mai kana pana baba, takutotanga kuti tinzwe kutinhira kwemayuthi. Tiri kutaura nezvemayuthi anenge achisiyana. Haleluya. Isu hatisi kutaura, tinotozviziva kuti kubvawo pa 40 years munosvika pa 25 years munhu hamugoni kunge muchimuti muyuthi watiri kutarisira kuti ngaatenge ichi. Hosi kusvika pa 25 years munhu anopiwa mukana kutangira achiita chikoro chake. Asi pakubva pa 25 years munosvika pa 39 munhu anogona kunge akukwanisa amechua zvekuti akukwanisa kushanda, zvekuti akukwanisa kuti ataure kuti isusu toileti iyo hatichaida sevanhu vaduku. Nekuti pakati pevari pa 25 nevari pa 39 vamwe vacho vatoo kumabasa. Kana kudai asiri kubasa munhu anogona kungoita chimwe chinhu chekuti ndoda kumbotenga madomasi ekuti ndimboisa $20 kuimba yaMwari mugore rimwe. Anokwanisa kudini kuzviita. Amen, amen. Anokwanisa kuita izvozvo. Saka ipapo ndo panobuda kuti mayuth anotarisirwa kushandira Mwari zvekusvika pakutotenga chimwe chinhu, kana kumisa building yakadai, kana kutenga kana bhazi, kana kutenga kana mota pavanhu vari 25 years kusvika pa 39 years. Amen, amen. Nokuti simba ravo
rakasiyana nesimba rana mbuya, rakasiyana nesimba rana sekuru. Amen. Pana vana baba vakamboronga kuisa $5 pasungano. Sandaitaura murume wandaida kuti azoita munyoro wemayuthi ndikati kwawaenda ukuyowa kusiri kwako kuzoti vakubvisa mari so $2 $50 muri bond kuzoti iye $20 unoona wanozvipfekera ezvo senzi dzako kuti why $20 apa $1 apa $2 kuroti vision yako irikutaza kumberi plus mudiki iwewe hauna extended family. Ava vana sekuru vauri kuenda kunobatana nava vane tuzukuru twakasiyiwapo pamba, vakasiyirwa vana, vamwe vakaenda kuSouth Africa, vamwe vakaenda kupa, ndobva vasiyirwa. School fees yacho haisi kutumirwa, ndo vari kutoibhadhara. Saka vane family yakakura kudarika chii, uyezve vane vamwe vanhu vari kuzvikoro zvikuru kudarikani ini ndine 30 years. Saka kunoti inini mukana wangu wekuitira Mwari ndisingazvienzanise nani navo, nekuti otherwise ivo pavo pane pavakatomboitawo tizowana zvakadai, tizowana chechi iripo ndivana baba Chakanyuka ava vakanga vachitombozamudzirawo, asi iye zvino. Ameni. Tiri kufamba ndizvo. Amen, amen. Sandiri kuti imimi manje makutisungirwa kutora mukana wenyu kuti varume vemubhaibheri, David akatosvika madzikoma akadai mamhasuru vakamira asi vachirakashwa zvakaomarara. Ndobva akazoti nechipo chandakapiwa naMwari nekugona kwandaiita majutis andakapiwa naMwari pauyuthi hwangu, uyo munhu akutuka Mwari wangu hazvigone. Ndiye akazovarwira, ndiye akarwira rudzi. Nanhasi kereke ino ine zvaisati ambovaka mudhuri wakadai, asi tiri kufungidzira kuti nemi mayuth mava organized, mava nedirection, mapiwa mukana. Tiri kufungidzira kuti mumwe mudhuri wakaita seunoyu tinogona kuumisa. Nekuti taakubetsera vana mai rwadzano vedu, taakubetsera vana baba vedu vesungano. Izvi ndo zvakatarisana nesu. Saka kana pachitaurwa nhau dzemayuth, hapasi kutaurwa zvevakomana nevasikana, zvekuti munhu akafunga kuti mayuthi anobvaona mukomana, anobvaona musikana, anobvaona vachidanana, anobvaona vakamira pa. Hazvisiri izvo. Muri kufunga zviri outdated, muri kufunga zvakatosiyana nezviri kuimba yaMwari. Nekuti zvimwe zvacho ndo zvinoita kuti mufunge kuti handijoine mayuth because muri kufunga mukomana nemusikana. Isu tiri kufunga business raMwari, tiri kufunga vechiduku vemuna Mwari, kwete mukomana nemusikana kana kuti vana vechikoro. Iwo maages edu aya anosiyana. Haleluya, anosiyana. Ndokuti ndakambotaura nezvazvo, handingakupedzerei nguva ndichidzokorwa. Tanga ndisina kutotaura ndechekubva pama 40 years 45 ipapo kunosvika kuma 59 kuti kune middle age ne-early middle age ne-late middle age kuzonosvikawo panana sekuru. Haleluya. Naizvozvo majutis edu anenge akudii manje akusiyana, asi pamararamiro munhu anoronga upenyu hwake ari paeji yandataura iyi, zvinoreva kuti panozonosvika pamiddle age akushandisa zvinhu zvaakaita panguva iyi yeuyuthi hwatiri kutaura hwekuchechi, ndo zvaakuchishandisa zvaakadyara, ndo kana achizonochembera yapenjeni. Asi paanga ari pamiddle age ari kushandisa kana dziri mombe dzake dzaakatenga ari kuma 25 kuma 30 years, ndo dzaakufidha, ndo dzaakujera.
generata ramangwana rekuti kana azochembera akungodya rifa rake nekuti akagadzira. Saka haufaniri kuitwa pota nawe, unofanira kugadzira kuziva kuti mukana wangu wandinogadzira life yangu ndiwo uno ndichine simba, pfungwa dzangu dzichagona kuti chandiri kuda chibudirire. Nekuti iye zvino makadaiwo hapana chaunotadza kuita. Kana ukangochifunga chikanamatwa chinofanira kubudirira. Project yako kuna zvirevo kunotaura kuti kana wafunga project yako ise muruoko rwaMwari inobudirira. Ameni. Saka ndiwo mukana unowu wekuti musadyirwe zvamuri kushanda nemashaya, musadyirwe zvamuri kuita namadzinza. Uyai tiite maprojects amuri kuita tiri kumayuth ikoko. Uyai titore mukana uno tinamate, muite basa rinozokuchengetai pamiddle age. Musvika pamunochembera musisagoni kuita kana basa asi magadzira hwaro hwekuti makungomora paya paya. Amen. Matorongawo succession plan dzenyu dzekuti iro ribasa randiri kuita iri ezvotina baba. Amen. Tina baba muvhangeri panapa ndo vakaita basa riri panapa. Amen. Asi tiri pakuroyiwa kwedu paganda redu iri patakaroyewo ndepekuti izvozvi mwana wavo kana muzukuru wavo ari kudzidza kuti aite form 6 agoita degree rekunopinzwa basa, rekunopinzwa basa nemumwe munhu achinyoreswa statement kana paine pashota nyora. Wombona sezvisiri zvowombobvarura inenge yakamirirwa nyora washota sei wamboti payakasungirirwa wakunyoreswa statement wakureba miromo wakureba nzeve wakureba zvese maziso achibuda hapana kuti tisina kureba ipapo kutorwa pikicha wakadaro unoiramba. Zvatiri kutaura panapa ndezvekuti kana baba vachiita basa iri rine mari kai basa iri kumakambani makuru ari kudedza muchivaitira nzivanani nash pens haina mumwe anoitira izvi, inoitirwa nevanhu imwe futi. Mari iyo yanyanya right. Zvareva kuti kana makambani ese avari kutaura kana tikatarisa zvakanaka mari inotambirwa naakaundenti, tomboti mwana wavo ndaakaundenti, mari yaanotambira haapinde pamudharaunda haakwani. Saka zvaakuda kuti muri vadiki kudai ndo pamunonyatsoronga sababa namai muchinamata pano. Saka tichikudai pano muchinamata pano kuti tironge succession plan yekuti business iyi iratowo kambani iyi inofanira kuzorarama nekusingaperi kunyange nemusisipo ichiraramisa vana vamasiya. Asi kana vakaberekana nemadzinza izvi vanokusekai kuti kuchanomoto izvi havazomboziva kuti ndo zvakuvakisai imba kuHeathcliff, havazomboziva kuti ndo zvakutengesai mombe, ndo zvakuvakisai musha kumasvingo, ndo zvakuitisai danga rimwe rekuti nekuti ukapinda zvapupu unonzi wakaromba. Kana Mwari ukafamba zvakanaka Serema, ukafamba zvako Serema, asi ukachenjera uchichenjera kudarika Mwari nekuchenjera kudarika vanomudzidzisa, unoona kuti urema hwako uchabuda pachena. Asi ukateerera zvako uchiteerera zvako uchingoteera uchingodzipo ndiani vari kungomhanyiswa uyo akaendeswa uko mangwana vanhu vanenge vakuungana manje pauri. Amen, amen. Saka izvo ndo zvatiri kuti pamabasa edu sezvatakadzidziswa naArchbishop kuti ndaishuvira vana kuti mudzidze mibato yemaoko, maprojects anoita kuti basa ari kukonese kuenda kuungano dzaMwari nekushumira Mwari hoze rinenge riri basa rako. Haleluya, haleluya.
vakakomborerwa vari kubata pandiri kutaura. Vamwe vakatindivara, musazvinetse nekuzvinzwa. Izvi hamuchazvinzwa izvi. Bhozi makatotindivara. Idare rakarobwa zvaro. Asi vanonzwa ngavanzwe izvi. Tikasaita izvozvo pamina ndo basa rekunamata vatiri kwevadika. Kuti tivanamatire kuti vajekerwe. Atange kuona kuti asi ndakunoshandiswa sei. Kana adzidza ngawe yaita akaunzi dzacho mubasa redu. Akatora degree raatora iro ngaaritore kuti kambani ino iregister of Zambia, iregister of South Africa. Tidedzwe kuMozambique kunoita izvi. Because pane mudiki akugona akadzidza akukwanisa kubata foni yake achitsvaka maclients macustomer kuDRC. Ameni. Saka ndozvatiri kunamatira nhasi kuti vana ava vazvinzwisise. Imba imwe neimwe ine ropafadzo yakapiwa naMwari, hakuna inasina ropafadzo yakapiwa naMwari. Asi kana makagara Hagari asati ataurwa naye nedenga akashaya tsime ranga riripo akatotiza mwana akutofa ega ti achiti pamunashaya tsime. Asi kudenga kwakazotaura kuti Hagari usasiya mwana, enda pamwana nekuti pamwana ndo pane tsime. Ameni. Yataidibvira rimwe zuva tichiti haugoni kusiya mwanakomana nekuti mwanakomana uyo ari kusiyiwa naHagari ari kumirira Jesu. Saka ukasiya Jesu watosiya tsime, yeti tsime ndo rine upenyu nekuti mvura ndo upenyu hwako. Ameni. Saka shoko rinozoti enda pamwanakomana. Saka newe haugoni kusiya mwanakomana. Ukasiya mwanakomana uchienda kwaurikuenda hapana zvawaita. Unofanira kudzoka pamwanakomana ndo pane tsime. Ameni. Kuchema hanzi kuchema kwemwana ndo kwanzwikwa kuti anokuchemera ndiJesu. Saka ukamusiya uchienda kwaurikuenda iko hapana chinonobuda iko. Amen, amen. Ndiri kutaura nhau yekuti ivo vana baba vedu vagere kwavo. Izvozvi mune mombe 20, mune mombe 10, mune mombe 9 munombofuma muchinodziverenga, muchifuma muchinodziverenga. Asi pamba hapana bho. Munoverenga mombe 20 musina bho. Vana ava havafaniri kutotomera kumataundi. Ivo vanasikana vari kuita chifambi kumataundi vanofanira kuti vadzoke kana maboora bho. Vanorima vana, vanorima maonyeni, vanhu vapunduka nekurima, vanhu vapunduka nemaprojects. Kana dzikaita 20 mukaboora chibhorani chako mototanga kambani yenyu pamba ipapo. Vanhu vakurima ezvino vanhu vakurima vachibuditsa kunze kwenyika. Peace. Handisi kungotaura kazvandiri kutaurira, ndiri kutotaura zviri kuitika. Amen, amen. Pano zviri kutoitika. Saka kureva kuti hatina mayouth anofanira kuti atambudzike mari. Izvozvi maprojects ayo, izvozvi panapa paita mvura bho iyo yaitwa iyo yakutoreva kutoti kana mayouth tiinawo akutotanga kutotsvaka kuti imo mayouth imomo mune madhumeni arimo, takutotsvaga maplans imomo mune vamwe vanogona vakatodzidza kuti mari dzinofambiswa sei paproject uye project inomanejwa sei. Ndo zvatakutotora mukana iwoyo. Hatichatori youth yekungofamba ichingonzi akuimba kana kuti ndanyuma mukana wokuparidza. Kuda youth ine agenda, youth ine direction, youth iri kutsvaga kutisvitsa somewhere, youth iri kutsvaga kuyambutsa vabereki vayo vatadza kuyambuka pavatadza. SaDavid ari kunokunda hondo yatadza mukundwa neverudzi rwake. Ameni. Haleluya. Tichinamata nokuti izvozvi Mwari